Nhai hama, ndibatsireiwo kuti ndodii uye ndinganzi ndakatadza here. Pamba patinogara pane RDP plus room 2 kumashure, so tingori 2 mashona anogara mumarumu umu. Mastendi haasati adzoka kubva zvaaenda kuholiday. Nyaya yangu yakamira yakadai. Musi weMonday last week manheru pakasvika mbavha, so inini ndandatorara. Vemunext mangu vaive vasina, vainge vakatovhura door vasina kuloka screen door. So mbavha dzakapinda dzaiva nepfuti. So pavakasvika ndakavanzwa kuti pane zviri kuitika because mukadzi akada kuskrima akanzi nyarara. Mbavha dzakaudza mukadzi wemunext kuti andiudze ndivhure door vatore zvavaida, ndokuti vatisiye tiri vapenyu. So ini ndakaramba. Time yandakaskrima kuti vamwe vamuke vepanext, ndo pakapfurwa murume wemunext vakatiza, asi haana kufa hake. Nyaya yavepo yakunzi ndini ndakakonzeresa. Hanzi dai wakavhura door zvisina kuitika zvese izvi. Guys, ndakatadza here kukoshesawo upenyu hwangu. Sometimes ndinombonzi ndini ndakaronga kuti mbavha dziuye, asi ini nditori munyowani munzvimbo iyi. Ndakatouyawo January uno. Ndomuka padoor pane zvimushonga. Hama, handisi kurara mufunge, ndiri kurwiswa kuhope mufunge, kuti nditame handina kana mari, ndinotanga basa muna February. Murungu wangu adzoka kunyika kwake. Ndakatadzawo here vadikani, mwoyo wangu uri kurwadza mufunge, kuti ndoitawo sei. Ndibatsireiwo nemuono wenyu panyaya iyi mucomment section. Maita zvenyu.